Ha baby, chocolate yako yasangasaura. Ndauza mbozha chocolate yako enda kutengera. Ndikudya wani. Kwizvo chimbodya toni. Inozoora sha chimbodya. Ndikava kuora chocolate noziya. Kokungotaura kuti uri kuida. But unoziva zvimwe zvinhu zvaunoita soka. Wari chii chakukupa kuda kudya nakini? Kuti ndidye chocolate yacho. Aiwa, unoziva ndo unhu hwako hwaubva kudhara unoziva. Pese paunonditengera chocolate, unoti wandidyira kana umwe nimanikidza. Ko usi kudya sei? Zviri nani ndikupe ndega inini ndinozviziva kuti kana ndakuidya ndoziva unonge uchitoidawo handika. Ndoziva kuti makatengera munhu chinhu mimi ndotodya mese. Zviri nani nditore nini panguva yangu yanda kudya ndokugwedurirawo wodya. Kwete kungodai so chakati chako kuenda kutengera chakati hausi kuda kudya. Semunhu akatenga tora chocolate yako. Aiwa baby, semunhu akatengawo ndechitya kuti noora. Mari yangu yandakatenga hana kuti ndoda kudya. Alright. Eniyo kubva nhasi nditengere futi. Kubva nhasi uchengete mari yako. Sausuda kudya pichana. Aiwa, tora chocolate yacho udye. Tora chocolate yacho udye. Ende usanditengere futi. Hana kuti ndoida. Wati mari yako inozoora. Mari yako idya isati expire, mari yako inozoora. Ndichingotyira kuti noora. Andiridzira uko. Kana kuti uchaidi. Handichaidi idyo. Nditoidya iyi. Kanditodya. Ndakudya ini. Ndakudya. Baby. Ndakutoidya. Siyana neni. Baby, ndakutodya. One. Idya zvandoti imari yako. Idya imari yako sandinyaudza.